ukashome ipapo unogona kuita business rako. Kune mabusiness akasiyana, matypes okuti unokwana papi. List tichazopa sisimeni achazoita life and then achazokupa wane mari dzinobva pakati pafiga. Munoona nhingi kuma-admin munobatsirwa sei about mabusiness nomabasa, because isu sana madhumbe tinoita zvanhu zvakasiyana-siyana. Kuti uya pano dzitori nyasha, vanhu vakatosevha kuti wasvike pano kuti tuye pakutsigira chitiwe. Saka sisimeni anofanira kutotenda, because it's part of business tichipara wachiuya kuno wachitibvisa mastress, because muupenyu tinosangana nezvakasiyana-siyana. Kwatinorerwa kwakasiyana-siyana, kwatinobva kwakasiyana-siyana, tinosangana nezvakawanda. As at the end tiri pano tinotenda Mwari naizvozvo, because hazvisiri nyore kuti tisvike pano, because muno vamwe tinoziyana vamwe hatizivani, tinongoita zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka muupenyu tinosangana nezvakasiyana-siyana. But pabusiness ukadona, don't lose hope. Unotrya futi again, unoramba uchitry kusvika zvinhu zvese zvanaka. Inini tinoita zvekubika, asi handiperi nokubika. Mukoma tawanda wese anogara achindibvunza kuti amai munomboita nezvepi, because wakaenda uko vanondona ndiriko, ndikaenda uku ndonga ndiriko, ndikasvika uku ndonga ndiriko, kuti tiedze kudini kubatiridza zvinhu. Saka munhu ukadona ukawa unofanirwa kutanga patsva, zvichingoda zvichida kusvika zvaita. Kana utsvaga basa rekuita, because mabasa anosiyana-siyana, pasi unongofanirwa kungotsvagawo zvokuti zvinoenderana neni, zvinoita zvakasiyana-siyana muchikunda. And then patinozvarwa kumadzinza kwakasiyana-siyana, kune mweya dzeko. Saka iwo wakaona munhu atoshinga kuita zvinhu zvako, musimudzirewo, mukwidziridzewo, because wamwe tine tsika yekuda kunyeya nekudzikisira munhu pasi kuti one zvakafika, but munhu anenge atotraya by all means pape zvatokakaseka sadzikisirana nemadzai. Kana akadzidza munhu kuti ukwidziridzwe, unotokwidziridzwa nevanhu vasingakudi. Do you know that? Amen. The more unonyaiwa, the more unosumuka. The more unonyaiwa kana kutaura kana kushoropodzwa, the more unotokwidziridzwa. Do you know that? And futi ngatikananise madhai aita chake, musapote munonga matozviitira. Handiti muzvona, because mangwana ndiwe, upenyu ivhiri, munhu aramba ari pa1 page. Because iko zvino tikatanga kuti titange kubva kudhoko, munongeona muna vanhu 8, toenda 1 by 1, we are even more than 8. Kuti iwo wakatanga kupi, munhu sahana kutanga atopinda muno mujoni kana kuti kuUK kwatawa kana kupi, munhu anonga akatotangira kure. Tikatanga norumbeiri vamwe munotochema, it's not easy. Handiti saka ngatisazvitarisira umwe munhu pasi because iwo wapamusoro. Tese tinosvika pamalevel tosangana, because umwe akatangira kure, mumwe akatangira ipapo, asi umwe nerimwe ramangwana mumwe zvichamunakira. Ipapo tinofanira kusapotana, because munhu asingatibuda anokunyomba nokindi anotokukwidziridza. Zvimwe zvinhu zvandakaona futi about that, vanhu ngatidzidze kubutsikana nezvatinazvo, zvishoma zvatinazvo. Munoziva kuti vanhu vanopinda muzvikwereti zvisingaiti zvekusvika kana kutorwa mota kana imba nekuda kuimpresa vanhu. Do you know that? Life haisiri izva kusvika. Iwewe unotoona kuti munhu kazhinji mukanyanya kutarisa vanhu vanonga iri api, havarari manheru hope kunyatsa kurara hope dziri. Imi musitorina chinhu vamwe vacho ndiwo munotorara, kunyatsa kutorara hope kutodai. Zvimwe zvacho hazvisi zvekunyanya kuchiwa, because mawaniro anosiyana. Hauzivi kuti munhu yeye azvana kupi, handiti muruzvona, because zvinhu zvinotangira pasi zvichikwira tichienda upenyu chitoendera. Pane zvishoma zvatinazvo tofanira kutenda Mwari, kuti Mwari ndinotenda Ebeneza mandisvitsa pano. Uye zvikutowa muno haisiri nyore. Munoziva kuti kwatinobva vanhu vane katsika kekuti kana uri joni une mari, vanobva vafunga unonge wapinda maybe muna jibi moyo wageza aina hembe yako ye50 rand, waenda kumusha unotowewa nehama kakuti munhu asinotombondipaka namari. Munozviziva, but mari achiutorina urikutozama. Munoziva kuti vanhu muno manochana mabasa akasiyana-siyana, unototumira mari kumusha, unotosara usina kana senti, but vamwe wazvioni. But kana waona mukana madzimai nemadzibaba wani muno, shandisa mukana.
watoona stand uchine mari ipapo usatambise mukana shandisa mukana iwowo because mukana udzogorerwe kana wapfuura saka mukana iwowo kana watowana ushandisise ubatisise and then vanhu vanonge vari kumuti vachifunga kuti une zvese zvinhu zvakabhalansa pamoti unombozama kutoti hazvina kumira muchinhu ndiri kutozama wamwe anotogara mumukuku chaimo chaimo asi makaenda zimbabwe vanomamashwa nawo zvoti unotobvunza kuti kundiyeri munhu uyoyo handikuona nekungoti unofanira kungozvideredzawo kana wasvika pane vamwe because ndinosangana nevanhu vakasiyana siyana mukufamba unonzwa mumwe munhu wakangonyarara zvakutizi zvaanotaura zvacho zvakawanda kudai asi ukazonyatsaumongoro mutsikona asi munhu haanaka nachiro wani ndinogona ini semadhairi iri kumadhairi ndinogoti zii madhairi we are family handiti munoziva kuti mafamily like masiblings wanachiti you fight you do what at the end you come as a family ndizvo toitawo madhairi vanhu vambopopotedza ndinombonyarara vangu vanhu vamboita seione tozoseka at the end saka inine pandozovadza kutaura manje vanhu vatotiziva kuti yo mukadzi yandinotaurisawe but ndinonga chitotaura fekiti vasikana uyo havani izvi hazviti izvi zvinoita izvi zvakadai nekusashorana kutatisa vanhu pasizvo ndataura zvezvo zvakashata but at least muno ndakaona kuti muna vanhu vanosimudzirana muno vanhu vanokavhirana kuti uyu ndomuziya ndomukavhira pakati uyu ndomuziya ndomukavhira pakati tirambe takadaro chondakadzidza futi usashore chitendero chemunhu munozoti kuno vamwe vanhu vanoshora machechi evamwe nezvaanobhilivha tinobhilivha zvakasiyana siyana vamwe vanobhilivha nemuna mwari vamwe vanobhilivha zvechiwanhu vamwe vanobhilivha chichi but zvese zvozvozvoka tinongozvisiya kuna mwari achizvekubatikana and then kuno vanhu vanongwa nemaproblems vamwe tinototi munhu akati ndine problem yangu hatitori problem yesiriasi toti anozviitisa like upenyu hwatakurarama mazuva ano ndofunga mukuzviona especially vana vatakazara ma2000 vana watinetsa iwavo saka umwe anoita zvakanaka vamwe vana vamwe vatoita zvakanaka umwe but vana uyu vanoita zvakanaka vana umwe wotoshora uyu akajedza vana vake munozwa kuti umwe mwana kuti aite zvakanaka inyasha here but semubereki unonge achitozama kuti zvinhu sezvinake saka ipapo unonge achitiva manje kuti madhairi musaore mwoyo kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba hazvisi kuita wati but unongoramba uchingotrai kuti nyika itakurarama yakaipa nometa uri muno nometa uri kuuk nometa uri kuzimbabwe nometa uri kupi zvinhu zvedu zvese zvakangofanana ndinongoti mukudaro kana paine munhu wakakanganisira forgive and then you move on because wamwe tinotadza kubudira nekusungirira munozviziva kubva nhasi nobva todini wobva toti ndokumbira ruregerero kunyange iye akasazvigamuchira zvake but iwewe zvako unonge watodini wataura asi zvabva pamwoyo pako ndikoti zvinhu zvako zvidi zviende mberi because zvinhu zvatinosangana nazvo zvakadini zvakasiyana siyana because madzinza etinobva akadini akasiyana siyana umwe nomwane wake ane zvinhu zvake and then madzimai unofanira kuenjoya life yako life is too short masevhisi tinoita tichini but sometimes zvomatoita zvimuzori zvakakosha kumborohwa nemhepo wakawanda mapira ndege it's very important kulife yako mutomboti kusangana ipapo mastress anotombotapuka tapuka because takaramba tichingoti tiri kuita at the end unongofa wotosvika utodii pakutonovigwa usina kumboenjoya life yako inini hanga ndina zvakawanda ndakupiwa 5 minutes ndinotenda. Thank you so much. Kwa hiyo yangu upenyu kama ndio siku za mai kurulu yetu mai Jeremaya sisi watu upenyu sana upenyu
Oh God, where do I begin? Mimi, I want to give a testimony today. My name is Ashley Tatenda Masendeke, also known as my Jeremiah Megwenika, Mano Pisa. Pisa, do not know that 2 hours ago. But thank you so much, guys. I'm going to be very brief. Because of our Smelly, but anyway. Zimbabwe, couldn't a different type of content creators. Vazhinji vedu isusu hatina data rakawanda, so ndongoziva kuti kune vanhu vanoita malive and ndokuri strong sismeli a lot. So ndinotore vanhu voko vandaisatoziva until a tragedy happened to me. In May, ndaitozvitambiriro zvangu ndichitotambura zvitodara kwete kupisa zvandiita kutambura zvekutogara mumukuku mangu weze ndichitoita life yangu ndichingodaro kandawana ndichingoita hapana munhu andainetsana enda ngozviitira kanoda kunyebedzerwa kupisa unonyebedzera pasikuda kunyebedzerwa uchingoita seichikiyakiya movie until ndobva ndasangana nemascammers akati hatikupei basa ndobva vaenda neni vakaenda neni vakanoita zvavanoda neni. I'm still yet to figure out what I could have done differently. But I think and believe God has His ways of rescuing people. Because in Namatu wangu gore riro richitotanga ndaigara ndichita ma-affirmations kuti I'm whole, I'm perfect, I'm strong, I'm powerful, I'm loving, I'm harmonious, I'm happy. What I'm trying to tell you today is if you have a situation that you're going through, speak kindly. Say positive words. Don't complain, don't tell people about it. You don't have a friend. You have God. You have friends. We are diary family. We are loving. We love each other. But kana waisa dambudziko raunoona kuti rato chronic gara uchitaura naMwari kuna machakana. So tasvika pakuzondozoziva seisisineni nyakanya yakangu kaile kagoputika kagomatisa kagonyatsisa ndigonyara ndigoita wese. And alongside many other people, I really believe that Sisineni is one of the people that changed my life. Thank you. I didn't know this woman. I didn't need to, but she came to my rescue. She started calling out people, guys, let's help this girl, let's do this, packet for GoFundMe, packet for my groceries, packet to say, I'm not only mentioning her because thank you, that came to my aid. But what matters the most is I noticed what she helps and actually just walks away. She's not gonna beg you to say, or she's not gonna make you do anything you don't want. I'm coming from a phase where I'm tired. I just want to rest. I just want to be with my kids and then stand for them. And you made it possible. I really appreciate you. And to everybody who stretched out their hands from the Diaries family, there's a girl here who doesn't want me to mention their names, who bought my ticket coming here, who booked me a very nice hotel. If you follow me, you see it. I'll be showing you everything. But I really appreciate you, sister, and I think you should continue the work you're doing. And may God bless you richly. May God bless you. May we pay you. This is me and the Diaries. I love you. We'll pay you. Testimony. Ndio kuteka sutu kudai baadaye siri Diaries. Kuteka sutu. Kaibu siri Diaries. Andaite mozona na size sutu nakatutangio kudai kuma Diaries. Because noteka size reka ndizi vanchu ekuno chikuenza misei. Thank you so much my Diaries.
I would like to appreciate you as well, Matayarisi. That was my meaning. She don't go pick up my wetsuit. Thank you so much. Thank you so much. Hey, I'm going to smooth. Our guest speaker, all the way from England. And Tomo Zita only flights. But what I know is because I flights, not one. So but no smooth our guest speaker. So for anyone to see don't move it move ira so murune muridzo kamwechete 1 2 3 yes. Thank you, DJ. Thank you very much. DJ, ndine request. Ndikukumbira kuti utange kundiridzira song inonzi In the Shadow of His Wings. So this song is for all of you ladies. I know as women you go through a lot. Masvano nevarume. And also my Jeremiah. What you went through, mukati momumu mune zvakawanda. Zvimwe kuti ukanzwa unobata musoro. Toda kuti song ingoridzwa. Mungoziva kuti whatever that you are going through, I don't know what you are going through, but this song is for you before we greet each other and talk. Okay, arikumbogadzirisa. Guys, I don't know where to start. I'm so overwhelmed. I'm so happy. God has made it possible. Without God, it was not going to happen. I wasn't expecting this. Let me give you a compliment. Kuchena kwacho kungenyoka, guys. Machenera chamakaita guys kandatovhunduka munoziva. Makachena. Makachena haiwa chimbozvirovererai maoko. Makachena. Comment section UK muri kuzviona here izvi.
zviri kuitwa kuAfrica. Mazviona here izvi? Aiwa, vaisireiwo malove nemalikes atidi godo. Ngativaisireiwo malove nemalikes vanhu vakachenana. Ndoda kutenda mese vauya guys, team rabva kuCape Town. Ndakuonai munomu. Vauyawo kuno for the first time. Vari kupi vabva kuCape Town? Where's she? Simukai. Ngativaomberere maoko. Zvakangonaka kuve mudhayari guys. It's nice to be a diary. Amai ava vakangotaurwa triple pakaiswa namba yaadmin vakangobata shumburesi wacho ndobva vatanga kungomupa mari vasingamuzivi zvokungomutrust. Saka ndo vakangoti ndasvika ndomira pai ndofamba sei kusvikira auya navo asvika. Even vachipinda moto vakati vedu we ndiri kuwa kuvhunduka kuti ndini here. Ndikati mother, create memories, torai mavideo mapicture muchikanda pastatus mamemories enyu, mozotaura kuti kune mamwe madzimai takasangana. Varume chaivo vanoenda kubhawa kuno madoro every day vakawanda. Iwo chingodzigara umba haubudi. Budaiwo madzimai muchisangana nemamwe madzimai. Zvakakosha izvozvi zvokudai izvi. Mental health yevanhu mazuva ano nezviri kuitika zvakakosha zvamaita izvi. Saka toda kungotenda Mwari nekuvapo kwavo. Kune vamwe vana aisiyo